Dzidzira zvirevo neve Sarura Kids. Mu, si, ka, na, a, no, su, nga, vu, dzi, ra, ke. Musikana anosunga vhudzi rake. La, ri, ku, vu, ra, bu, ku. Vari kuvhura bhuku. Ndi, ri, ku, va, ra, go, ni. Ndiri kuvhara gonhi. Ndi, ri, ku, ki, nu, ra, ru, na, re. Ndiri kukinura runhare. Ti, ri, ku, ona, zu, la, richi, nyu, ra. Tiri kuona zuva richinyura. Ti, ri, ku, ona, zu, la, richi, bu, da. Tiri kuona zuva richibuda. Mu, ka, zi, ari, ku, zo, ra. Makeup. Mukadzi ari kuzora makeup. Ba, la, ri, ku, ge, ra, nde, vu. Baba vari kugera ndebvu. Mukadzi ari kuzora zvinonhuhwirira. Mukadzi ari kuzora zvinonhuhwirira. Ari kusunga tambo dzeshangu dzake. Ari kusunga tambo dzeshangu dzake. Ari kupfeka bhachi rake. Ari kupfeka bhachi rake. Ba, vari kudzima magetsi. Baba vari kudzima magetsi. Sara ari kushandisa computer. Sarah ari kushandisa computer. Kutaipa pa keyboard. Kutaipa pa keyboard. Amai lano chisa hembe. Amai vanochisa hembe. Kitsimbiri. Kitsimbiri. Ti no jga ku jga kwema sikati. Tinodya kudya kwemasikati. Tinodya chirairo. Tinodya chirairo. Mukomana akagara padeski. Mukomana akagara padeski. Baba lano verenga nau.
baba vanoverenga nhau. Murume anotaura nezvemamiriro ekunze. Murume anotaura nezvemamiriro ekunze. Musikana anonyemwerera. Musikana anonyemwerera. John anokwazisa Ruth. John anokwazisa Ruth. Amai vanombombirana. Amai vanombundira vana. Vanofamba vakabatana maoko. Vanofamba vakabatana maoko. Abatwa netraffic. Abatwa netraffic. Akamirira mumutsetse. Akamirira mumutsetse. Lee ari kunwa mvura. Lee ari kunwa mvura. Vana vari kuchengeta shiri. Vana vari kuchengeta shiri. Ndiri kunyora runyoro. Ndiri kunyora runyoro. Amai vari kutarisa karenda. Amai vari kutarisa karenda. Mwana ari kupihwa mushonga. Mwana ari kupihwa mushonga. Tiri kutenderera nehambautare. Tiri kutenderera nehambautare. Akagara akanyarara achifunga. Akagara akanyarara achifunga. Adam anopa hove chikafu. Adam anopa hove chikafu. Anotambanudza muviri asati akotsira. Anotambanudza muviri asati akotsira. Anovhura firiji achitsvaga chikafu. Anovhura firiji achitsvaga chikafu. Amai vanodira chinwiwa
amai vanodira chinwiwa. James ari kugeza kumeso kwake. James ari kugeza kumeso kwake. Baba vanopfeka masokisi avo. Baba vanopfeka masokisi avo. Mukomana anoyambuka mugwagwa. Mukomana anoyambuka mugwagwa. Tanya anotura mafemo. Tanya anotura mafemo. Anodzima aramu. Anodzima aramu. Lanu larikuseka mim. Vanhu vari kuseka mim. Mukadzi akapfeka sikava. Mukadzi akapfeka skava. Murume akapfeka magirazi ezula. Murume akapfeka magirazi ezula. Ari kuvhura bhodhoro remvura. Ari kuvhura bhodhoro remvura. Janet anovhura pasuru. Janet anovhura pasuru. Ngatigeze muriwo. Ngatigeze muriwo. Tiri kugeza hamba utare. Tiri kugeza hamba utare. That's all for today, but why not keep practicing all our previous videos? There's plenty more for you to speak Shona right along with us. And if you like this video, why not drop us a like, share, and subscribe to our channel today? We'd love to learn with you.